Mandiziva ka, Hasta, ndo zita rangu. Rimwe zuva takadyisa mazhanji semunhu akuda kuzadza dumbu kuitira mutsanyo watichamanikidzirwa mangwana namufundisi. Amana. Zvobowa mana. Nguva kunanga dzawanda. Ayo mira 2 minutes ndatobuda. Ndina nguva chibati. Mana time dzawanda dzamana. Kana manzo uchingotaura pane zvimwe zvekuti wakutora nguva yakareba muchimbuzi kunge munhu abatirwa nehope pachemba. Hazvinetsi, rege nditsvage pamwe pekuitira. Kwezvino yapadhuze nekuti ibude manje. Ndareswa kuonera. Rege ndicheuke 1 to go. Maiwi, zvandisiri ndega. Iwe, washaya kumwe here kwakunozvibatira. Ndabatwa. Ndonyepoti ichokoleti. Kana ngoti sadza rezviyo. Iwe, tetwashaya kumwe kuzvibatsira here. Musada kunzi makangwara mazvinzwa. Imashaya kumwe kwekupanana rudere. Vamwe venyu vari kumahotero. Imuri pamatoilet edu. Vei pachimbuzi changu cho. Aiwe ipapo iwe. Zvotyisa zvamukuita. Hero naro ndasvika pasina munhu manje. Panapa ndodonyatsorigadzika zvakanaka. Ndakalakisa pasina nondidisturb, hapana munhu achandikanganisa panapa. Ndiri ndega. Ndombotora mafemo manje. Kuima pana mashe kunge wokutambira chikude remu. Baby, dzinopengeredza. I think so, honey. Hapana makuita zvimwe zvanganicho. Hasta kafamba makilomita baba. Achiva chirezi. Achiva mashingo. Saka kadoma Zimbabwe. Hasta B-Vines. Yauya nemafimu. Hasta B-Vines. Video unaka kungeritimu. Hasta B-Vines. Sesasi nanzewe. Mukomana ndizvangete paadfed. Ngatiswere tuno pagogo. Imaskerim. Chicha matura. Ndokumbira chine yangu ndokupei mayusa. Alright, amana tokumbira kuti musubscribe nekutena on the notification bell. Munobva maudzwa patoshuta rimwe video rakaita serori. Tikutobuditsa mwana unakidza kupanda irori. Tisakangane. Chanoro. Saka mwana Naiza boom party. Dakumbira part 4. Keep on supporting, guys. Subscribe to see more videos. Ndiri huge fan ya Hasta. Ndogara ku South Africa. Joburg. Ndongofarira Hasta, ndomufarira singaite